ndakakudza zvandakasangana nazvo kuZambia handitika wakataura saka makudzira zvinyaya zvenyu makutondisa inzwa unzwe gudo handitika ndiri kuZambia so recently ndakungofarira kuenda mamasaji handitika saka zvadaro so paya paya bva ndati laki ndoda kuenda kumasaji kazi chimira ndikutore kuplace yandakambokuendesa nezuro ndikati aiwa uri kunonoka rega ndiende ndega kobva ndaenda kuAvondale ndichisvika kunonzi kuAvondale ndasvika kuAvondale Zambia ikoko ndasvika kuAvondale kuya kobva ndatosvika bva ndapaka mota bhosi ndandaka ndichirenda mota vandasvika bva ndapaka mota bva ndapinda mukati zvikazi deep tissues 350 kwacha ndazi deep tissues 350 kwacha kobva ndagara paya papabuda saka musikana chakangobuda wanga angopfeka zvimaneti ndikangoti amena ndo zvekuno papabuda wokutanga zvikazi my name is ningi papabuda wechitatu zvikazi my name is ningi papabuda wechitiri vanoti am I supposed to choose zvikazi yes uri kufanira kutochuza ndo pandakatoti zvichiri chazviri kozi rini sofa nekutaura kwakuta nyaya yaka ndichatoione musho nyaya zvadaro paya musikana uya kobva anditi alright kobva anditora netumatauro kupinda mukarumu tichipinda mukarumu kaya bva avhara maketeni sekuru avhara maketeni inyaya yemashuwa kana uchida ndogona kuratidza chati randatora nemwe munhu chitoti I don't know kana zviri kuitika panapa zviri zvochaizvo you understand zvadaro so paya ndobva ndadii paya ndadaro so paya just hold on there's something you need to make booking right ndakuzwa nyaya kana izwazve zvadaro so paya kobva ndapinda murumu muya kobva avhara maketeni musikana uya avhara maketeni kobva awaridza rimwe tabo pabhedhi paya bva nditi rara nemusana inini brain dzangu ndanda kufunga zvakawanda manje ndikati panapa chichida kumboitika uya avhara maketeni kobva awaridza rimwe tabo pabhedhi paya bva nditi rara nemusana inini brain dzangu ndanda kufunga zvakawanda manje ndikati panapa chichida kumboitika mira ndivhesa mira ndikuya mira just hold on ana zviri sei amana nyaya iri panapa muri kuinzwa here right mira on iyi friend yangu yandandotaura nayo iyi ndikati I don't know if I'm at the right place handikuonaka I don't know if I'm at the right place at the right area. There is lineup for girls in mini skirts. I think this is more than a spa really ndini urikuona musi wa 2 April zvikasi those who wants to do happy ending blah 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 saka zvadaro so paya ndabva ndatextira friend yangu yaye ndaitextira kudaro so musikana wauya kobva ndararabva ndazanzi bvisa t-shirt ndabva ndabvisa t-shirt ndabvisa t-shirt kudaro so musikana wauya kwakukwira pamubhedha pandanga ndiri inini ndaapakati manje rimwe gumbo kumwe uku rimwe gumbo uku saka ndanda kufeel uncomfortable ndarara ndakadai so maoko angu ndakatsimbirira maoko angu dai so zvikanzi aiwa dzikisa maoko ako pandakadzikisa maoko angu kumaita straight kudai soka wakabva aita unga adzikisa bhodhi yake kudhumisa nhonono yake pamaoko angu ndakavhunduka bva ndati gwii maoko angu kunga kakuvhunduka kudai kuti chiro chandabata handinombochijairawo zvibata zvadaro paya daro paya nditotaura shwa maona machatsa ndaratidza wani kuti ndakati zvakatisa zvadaro so paya musikana uya abva atodimba musoro pangu abva atanga kundikuya nemaoko kudai achindidai nemaoko kudai achiti
muhuro manje. Aiwa kukwete muhuro aifemera padenga. Takati ndiyo masaji yacho. Ende ini mupfungwa wangu paimboti zii paipa ndaifunga kuti chiko. Ndozvakabhotoke oiri twa kachivharwa. Kubva ndazwa kuti oiri chichidihwo musana mangu. Kubva adaro semusikana uya. Adaro musikana uya. Kubva nini. Ndikutaura shuwa. Gudo wakafona chinobuda moka vanofuna ruka. Zvendaona nhasi. Adaro so musikana akabva aita kunga ari kudodzikisa trouser rangu kune chekumagara kunoko. Ndabva ndamhanya bva ndati kwi kuribata. Musikana uya kobva adini. Kobva aita. Ndaifanira kutopiwa 1 hour. Ndabva ndatoti ndatomuti it's okay now. Ndakufila better now. It's okay. Kubva musikana yabva adzika. Ndabva ndamuti chigarai paopposite nebed yangu. Kubva ndatora mari mubag mangu like $20 nane ma-US. Kubva ndamba $20 musikana uyawe. Ndikati thank you so much. I only wanted a massage. Kubva ndaenda kureception ndabvisa 250 yangu kwacha yangu. Yandakabva 350 kwacha yangu. Ndokupinda kwandakaita mota. Apa place yandandaendeswa na Lucky kuswera nezuro kwacho. It's a professional place. Ndakanyatsa kuwana massage right. Kumwe so kudhuze nekunonzi ku Pan Japan. Iwe wakazomhanya kwenda wega neune dzungu wakadi kumirira Lucky. Ndanga ndaona kuti ari kunonoka Lucky wanga ari kuenda kunotenga feed yehuku dzake. Saka ndakati pauchazobva ikoko ndinonga ndati at least ndikabva kumassage then I had breakfast. Wakatopiwa breakfast vese neufeed. Kwakaenda kunde happy ending kwangu wabayo. Handina kumboziva kuti ndo zvakunoitwa basekuru. Ndakangotsvaga paGoogle kuti massage ni abuse kwamusoro bangu. Amena hangu. Warita Lucky ndakapinda ari 2 aikudzipa imomo. Wozwa munhu akaita saruka achiti azendo ndokupa massage unofunga kuti ndingacha zvibelieve. But admire kufunga kwako ndikuti akaenda ikoko chichaiti. Inini ndakamboperi zvakanaka. Ndakatodhinywa ndikatiza ndikatiza mhere. Kunyepa. Ruka ndokuti zvakanaka.